Matthew chapter 26 from verse 39. Matthew 26 from verse 39, and I'll read. He went a little further and fell on his face and prayed, saying, "O my Father, if it is possible, let this cup pass from me. Nevertheless, not as I will, but as you will." Then he came to the disciples, found them sleeping, and said to Peter, "What? Could you not watch with me 1 hour? Watch and pray, lest you enter into temptations. The spirit indeed is willing, but the flesh is weak." DJs unevadzidzi vake mugetsimani, mubindu regetsimani. So iye aenda a further distance kubva pavari ndokutanga kunyengetera, adzoka to check on them. Wakasvika vakaneta vakarara. So iye ndokubva ati, "Ko matadza kurinda neni here? Why have you not chose to stand with me for an hour in prayer, watching in prayer?" Ndokubva Jesu ataura shoko rekuti, "Hongu nyama yakaneta, asi mweya unoda." I grew up ndichinzwa this saying as if it was an answer from the disciples talking back to Jesus. But pandaverenga rikuratidza kuti ndi Jesu ari kutaura kwavari kuti indeed the spirit indeed is willing, but the flesh is weak. Mweya unoda, asi nyama yakaneta. This statement was not said by the disciples, it was said by Jesus. Maimo, how I'm happy to see you online. May the good Lord bless you. Charity Makalani, may the good Lord bless you. So happy to see you online. So happy to see you, people. So Matthew 26 from verse 36. Shikapa 41. Statement yada kuti gone kudzitsana manera nhasi. Ndoda kutora pamusoro pe time. What is the right time? Inguva ipi yakafanira kuti tigone kunyengetera? I know shoko rinoti we need to pray always. Men ought to pray always. But pane the revelation yada tifambe nayo, yada tigone kudzidza masikata anhasi. Pa statement yataurwa na Jesu yekuti indeed the spirit is willing, but the flesh is weak. Ndi Jesu ari kutaura kuvadzidzi vake, mweya unoda asi nyama yakaneta, which means ari kuita perceive in the spirit. Azviona pamweya kuti vanhu ava kuda vanenge vachida, shungu dzinenge dziripo, but the flesh is weak. Joyce Mupungu, a good evening to you. God bless you. Thank you so much for tuning in. So statement iyo inorevei tingadzidzei, inoti encourage kudii. So it shows kuti kana Jesu ariye azviona kuti vanhu ava the spirit is willing, but the flesh is weak. Zvoreva kuti since there was danger coming, maybe I need to read further down. Verse 42. Again, a second time, he went away and prayed, saying, "Oh, my Lord, my Father, if this cup cannot pass away from me unless I drink it, your will be done." And he came, he found them asleep again, for their eyes were heavy. So he left them, went away again, prayed the third time, saying the same words. Then he came to his disciples and said to them, "Are you still sleeping, resting? Behold, the hour is at hand. The Son of Man is about to be betrayed into the hands of the sinners. Rise up and be going. See, my betrayer is at hand."
Mkoma Samelo, how are you doing? I'm doing fine. God bless you. So happy to see you. UK. Fortunate Machinga, may the good Lord bless you. Nyandi naye manerana asi. From this text, we must get this revelation in notes. Kana Jesu ari akataura achiti, mweya unoda asi nyama yakaneta. Zvoreva kuti time ya unonzwa resistance munyama yako kana paunonzwa kuneta concerning prayer, paunonzwa kuneta, or else sometimes the devil will attack you this way. Aunzwe kuneta, but you become so busy nezvimwe zvinhu zvekuti mauri unenge wanzwa kuti I need to pray, but issue yeprayer iyo inenge ichiitwa rub off, whether nezvinhu zvinokuentertaina or zvinokupa kuneta. Letwin Manambara, God bless you. Thank you so much for tuning in. Oh, you're in Canada, Mkoma Sabino. That's fine. God bless you. So, time ya unonzwa flesh kuneta, but mauri wamboita fungwa kuti I need to pray. Or time ya unonzwa kuti I need to fast, but pane push yekudya, or pane imwe hanga irisiri ya unonzwa mazuva yese ya unonzwa kuti pandangoda kutsanya pane kakunzwa nzara kakanyanya kangosimuka, or else pese pandada kunyengetera pane kakuneta, or pane chinhu chinongouya choita occupy time iyoyo, kana kuti pano entertainment or something else. What it means now in the spirit, tatenda mondo, may the good Lord bless you. Zvinoreva kuti spiritually unenge wapika a signal concerning a challenge coming against you, but the devil now nokuti aziva kuti you've picked the signal yokuti pane zvaka zvinoda kukurwisa, pane attack iri kuya against your life, wazvipika so that you can pray. Anopa nyama yako kuneta kana kuti anokukeepa busy or entertained nezvimwe zvinhu to an extent yekuti unozongerekana wamune rimwe zidambudziko nerimwe zichallenge, but woita mubvunzo kuti but ndambonzwa the urge to pray, the urge to fast or to do something, handizive kuti ndazoneta sei. Pane pekuti the attack ichida kuuya spiritually waipika in the spirit, then the Holy Ghost mweya mutsvene ndokubva akupa a signal yekuti you need to pray. So issue your prayer wainzwa, but the flesh now, nokuti the devil anoita rule in the flesh. Flesh inobva yapiwa kuneta, inopiwa entertainment, inogona kupiwa zvimwe zvinhu zvokuti uite a little bit busy. Wotozoona kuti wapinda muchallenge, unenge uchingoti but ndachinzwa the urge to pray. Gilbert Chipondiwa, how are you doing, man of God? God bless you. Maishanje kwakadiko ku Middleburg Wheatbank, may the good Lord bless you. Mai Mutasa, how are you doing? So happy to see you online. So manerano ndodati nditaure pane spiritual signal yatinogona kuignore. Kwete titaignore nekuda, but the devil now will fight you. Kana achiziva kuti there is disaster, there is a challenge, pane chinokurwisa chiri kuya against your life, either unokipwa busy or else. Says statement iri panapa, Jesu yati, indeed the spirit is willing but the flesh is tired. Nyama inoenda under attack, kuneta. Uchizvinzwa mandiri kuti ndinofanirwa kutsanya, nyama inoenda under attack. Unongonzwa nzara imwe isiri common, isiri yausina kujaira so. Let me give you a picture. Maybe somebody who will stand with me on this statement. Auna ere mazuva aunoti ausi kutsanya, but unotoregera kudya kwacho, kwete nokuti uri kutsanya, but maybe you are busy doing something, kana uri occupied nekuita zvimwe zvinhu. Unoona kusvika kana kuma 3 or kuma 4 usina chawadya, usiri kutsanya ende usiri kunzwa nzara. Let's discuss. It's an open thing to discuss, then I will take over to preach. I need somebody to testify with me on this statement.
Hauna ere mamwe mazuva ekuti hausi kutsanya? Hauna tomboplana kutsanya uchinamata nekuti but you unoita so busy to an extent yekuti haunzwe nzara. Hausi kutsanya, haunzwe nzara. Kunotosvika kuma4, kuma5, kuma3, kuma2 usina chawaisa mukanwa, pasina nzara yawanzwa. Zvokuti wega unotozvirinda kuti but hapana chandadya kaini. Ndatoswera kaini hapana chandadya. Sei kunzwa nzara ikoko kuchiitika padera usina kuplana kuti I need to seek the Lord, I need to pray. But when you plan now kuti I need to pray, I need to fast, panokwana 10, 11, 12 nzara yacho inoita too much. I'm sure a lot of you guys are in agreement with me. Ndovunga tiri kuwirirana ipapa. Somehow zvakandomboitika muupenyu hwemumwe panapa. Ini ndine nguva dzekuti unosvika pakuti I wasn't fasting kana kuronga program yekuti ndoda kumbotsanya nekunamata. But ndatosvika kuma5, kuma3 pasina chandadya, ine handisi kunzwa nzara. Kutozvifungidza wega iwe kuti but nhasi ndambodya kaini. My mtaza she saying kana kutosvika kuma 8 p.m. chaiko sida chawadya zvoti unozozirimainda wega kuti hapana chandadya, but if you wanga siri pa prayer and yanga siri any program for you to fast. But zvangoitika zvakadaro. Pastor Shumba ku Canada is in agreement with me as well. Zvinhu izvozvo zvinoitika. Hauna kuplana, hauna kuronga. A witness Muslanga, how are you doing, my brother? Kwakadiko kumba. Hey, it's been a long time. I'm sure I need to visit you this week, Munwashi. God bless you. Ndichataura nemi after the broadcast. So pane nguva yekuti hauna kuplana to fast, but watoswera uine nzara. But dera unoita a plan. Sister Sylvia, she's in agreement with me. Pangatouya munhu anotokuoffer kuti I want to take you out for lunch. Vanhu vane rudo irworo sei vachida kuapia patime yaunonzwa kuti maybe I need privacy to seek the Lord in prayer and in fasting. You come across people, you meet people vanenge vachida kuti I want to take you out for lunch. Pese pawaronga kuti I need to fast, ma-offers evanhu vari kuti want to take you out for lunch anoreka naauya. Ndoda kuti mauri muite chinhu chinokupawo kunyumwa. Mauri ngamuite chinhu chinokupa kunyumwa kuti how come ndaronga fasting and this guy are just coming in vachiti tida kukuendesa kulunch. Mukoma witness vari kuti hanzi dera unongoronga ndoda kutsanya 6 a.m. panenge pane imwe nzara inotanga yatumwa chaichai. Kunouya nzara kuma 6 a.m. usati watombobuda mublanketi. Dera unoti nhasi ndoda kutsanya kutanga na6. Satani wacho una 6 anenge achitanga kutuma nzara yake isiri normal. But musi waunoti I'm not fasting, ndiri kuda hangu kungoswera chitandara nchitamba nevamwe. Unogona kutokanganwa kudya 3, 4, 5 o'clock hauna chawadya, hauna kutsanya. But on the day fasting vanooffer chikafu vanowanika. Pastor Gladman Seed, how are you doing, my brother? May the good Lord bless you. So happy to see you online. So from this text now, Matthew 26, verse 41. Watch and pray, lest you enter into temptation. The spirit indeed is willing, but the flesh is weak. Ndi Jesu arikudaro now. Avasi vadzidzi vake ndi Jesu arikudaro. Which means arikutipa message. Dai vari vadzidzi ava taiti opinion yavo sevanhu. But this is Jesus saying now, kuti nyama yakaneta
asi mweya unoda. Long back in the fungidzwa kuti vadzidzi ndo vakapindura kudaro. This was not an answer from the disciples. This is Jesus talking to them. Kuti azvoona spiritually kuti nyama yakaneta asi mweya unoda. Yet there is challenge coming. Just are to pray and watch. Nguva betrayal, the challenge is coming against us. But these guys, flesh yao, ndokubva fighter against the spirit. So ndiri kudii chatingagone kudzidza apa ndechekuti nyama yako flesh ukazvinzwisisa inogona kukubatsira kusensa zvinhu zvemweya. Mai Makusha kwakadiko ku Middleburg, may the good Lord bless you. Malcolm Sigauke, how are you doing, my brother? May the good Lord bless you. So the flesh can help you to understand or to perceive some things in the spirit. Paunonzwa nyama kuneta, iyo wapika a signal of prayer. Paunonzwa nzara isiri common so. You pick a signal to fast and seek the Lord. There is a challenge coming against your life. And the devil knows kutukapinda prayer. The Lord will strengthen you. The Lord will guide you. The Lord will give you wisdom. And the Lord will give you breakthrough. So he knows kutukapinda prayer chinishwa gona kudila nacho. Saka chaanoita ndechekuti anouya ku flesh. So you can postpone now. I remember one day, Pandai teacher concerning my dreams. My dreams, whether you are a believer or not, my dreams chingori spiritual. And when you are a believer, dream are in a power than the dreamer. Brilliant Motsi, may the good Lord bless you. Kuneva kuti ukavane a negative dream, a weird dream, that's a signal. There is a fight in the spirit beforehand for you to take action. So my dreams, my warning. Saka uchiona kuti kana ndichiti dream I warning spiritually. Saka uchizviona kuti zvingani zvaunorota ukangano. Zvaunonzwa kuti pane zvandarota man, zviri very sensitive, pane zvandarota man, but paunomuka kuseni ubva usvikangano. Kogoita zvinhu zvokuti ukarota ukangano. But pane zvokuti ukarota, maybe you can explain halfway of the dream, or else you can actually forget the whole dream. Pastor Winyasha Vengere, how are you doing, my brother? How are you keeping? May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Last time, Mwengi, how are you doing? May the good Lord bless you. Ariko my dreams. You forgot everything. Is signal ya wapika in the spirit. But the devil knows action wamuka, because a dream is not powerful than the dreamer. Chirota achina simba kudarika munhu achirota. Why? Because paunomuka mangwanani, you need the power to change the negative dream, or the power to make it happen if the dream is positive and a good one. Pane pekuti ukava nechiroto chakanaka. Pane pauti nongo chirota zvinhu zvakanaka, chingorota zvinhu zvakanaka. Iri a signal yekuti good things spiritually zviri meant kukuloketa nekupane zvakanaka zvoda kuitika muupenyu hwako. Ukangozvirota, then you relax. The devil anoita temper around that thing, otochifaita chobva mupathi yeupenyu hwako. But ukarota chakanaka, you have also the power rekuchidhonza kubva munyika yemweya kuti chimanifeste munyika yenyama. Amen. The dream is no power than the dreamer. The dreamer is more powerful than the dream. Muroti ane simba kudarika chiroto. Why? Because paunomuka mangwanani,
If it's something good, chiri positive, you can pray. By prayer, you are taking jinjaona in the spirit to cause it to manifest in the flesh. If the dream is negative, you also have the power to cancel that negative dream. So dream is also a spiritual signal muupenyu hwemunhu. Saka zvinoitika ndezvekuti paunomuka mangwanani, because warota chiri a spiritual thing. Pawamuka mangwanani kuti uchimake a decision wakuimeka in flesh, in thinking, kuti ndoitei pamusoro pechiroto chandarota, ndongoudza vanhu here, ndonamata ndezvazvo here, ndocancela here chinichi, kana ndodeclare kuti chimanifeste muupenyu hwangu. So flesh pachayo, nyama, painova weak, iwe wapika a signal echinhu chiri spiritual. That's a sign yakuti the devil does not want you to achieve chinhu ichocho. Saka wachirota anokuataka kukanganwa, akasaataka kukanganwa anokuataka kuti you just ignore it. Unongochitozva ndarota zvakati, but you just ignore. Nokuti pane pamwe pekuti unongochiti ini zvandorota hazviitike. Chinoita zvisaitike ndechekuti chikava chiroto chawarota ukangochi-ignore, hachina kuzowana the backup, the power from the dreamer. My Ruva, hope, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. So Jesu ndiye ari kuti mweya unoda. The spirit indeed is willing, but the flesh is weak. In that very hour, vari muGetsemane, the enemy is about to come. Attack irida kutoitika to Jesus and the team in Gethsemane. So Jesu ari kuda kuti vadzidzi vake vapinde muprayer. Why? Because pamunopinda muprayer, nyangwe pane chiri kuuya, you act accordingly, or God will give you the revelation or the knowledge on what to do. That's why makaona kuti pakazouya the team ina Judas, Peter akabvisa banga raanga ainaro akacheka nzeve yemunhu. Havasi meant to fight back, but nekuda kwekuti havana kuita engage in prayer because of the flesh, vakumeka madecisions panyama. And the decision ya Peter yekucheka munhu nzeve is not the right one. Jesu ahapo kuti adefendwe nevadzidzi vake. Why? Because iye muprayer atoti baba kana mazvitendera, if this cup kuri kuda kwenyu ngazviitike saizvozvo. Oh my Father, if it is possible, let this cup pass from me. Nevertheless, not as I will, but as you will. But as you will. So Jesu ari an agreement nepfungwa yaBaba yekuti agone kubatwa aendwe naye kuGetsemane. But because the disciples havana kuita engage into prayer, they are now fighting. Vachita sekunge vari kudefenda Jesu, yet they are fighting against him. Rega ndipatsanangure moshe papa. Zviri kuitwa naPeter zvekucheka munhu nzeve zvekuda kudefenda Kristu, he is wrong. Nekuti Jesu paapinda muprayer watenda kuti Baba kuda kwenyu kuitwe. So he is ready to face the cross. He is ready to go to Calvary. But because the disciples didn't pray, vakumeka ma decisions panyama. So parikuedza kuda kudefenda Jesu is actually fighting destiny ya Kristu, nokuti wakauya panyika kuti anotifira pamuchinjikwa. Saka uyo akuda kuedza kudefenda ari kutoedza kuvhara zvaakainga nezvaatenda kuti asangane nazvo. So flesh ya contributor now.
kuti vaite wrong decisions ari kubva mukana mindset mukufunga kwavo, because havana kuengage into prayer. Chavafaita chavatadzisa kuengage into prayer chi nyama yanga yakaneta. Munhu anoneta, that's true, but issue yeprayer iri madimensions akasiyana. Seer one, prophet, Ephias Jengeta, how are you doing? Say, so happy to see you online. I'm so humbled to see you online, man of God. God bless you. Thank you so much. Judith Rusenza, you're welcome. God bless you. So, Jesu party nyama yakaneta asimweya unoda. That's a revelation for us now. Kuti pese paunonzwa nyama ichineta, iwo mweya uchida wapika a signal to pray, there is a challenge coming. So as a believer now, one advantage yekugona kuita perceive from the flesh or from the spirit. How? In spirit unopika signal. Kana watadza kupika signal in the spirit to pray. Paunonzwa nyama ichidauta ichiramba ichineta, that's another signal. The enemy is coming against your life. Pastor Mazvananga, how are you doing? Boxbag. So happy to see you online, General of God. I'm so humbled to see you. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you and favor you. In Jesus' mighty name, amen and amen. So you can pick the signal in the spirit. Kana flesh ya neta. You can also pick the signal now from the weaker flesh. Ukangoona wakusumuka imwenzara dera warongo ndoda kutsanya pasumuka imwenzara iri too much, iri serious kuma 8 kuma 10, ziva kuti you are doing the right thing and the devil is not happy. So you need to pray now. That's why fasting zvinofamba hand in hand with praying. You pray for God to strengthen you. You pray for the Spirit of God to strengthen you. Why? Because it's a spiritual thing. Wakaipa ahadi. So team ya Judas is ready to strike. Is ready to come against Jesus. No adzidzi wake muGetsemani. Jesu anovati, why matadza for an hour? Hongu nyama yakaneta. Savanoita sei kana nyama yakaneta? Nyama ikaneta kusvika pa level yekuti augone kushama muromo. Hey, it's something else. Kureva kuti vaigona kuita prayer, even vasina kumira, not standing, vasina kupfugama, but lying on the ground. But iwo vakangosvika pakungorara, kungozvambarara. Ndokubva vaneta zvekuti havachagona kumuvha malips nekuita prayer. Even the kind of prayer unoita inenge whisper. Bible rovha rati even mweya mutsvene unotibatsira kunyengetera even in groundings. Kuti hauna mazwi ekutaura simba hauna, but you are grounding before the Lord. Ma groundings kunenge kugomera. Pick a signal. I'll give you my testimony. It's so painful. It happened to me. It's so painful. It happened to me 2014. The very week my son passed away, I had a dream. I saw a golden coffin. A golden coffin. In a dream. That's the part you do not remember. In that very week, warota icho. Then ndamuka and now ndakashare naye. But pane patakatanga kuita ma discussions as a family. But it was towards Xmas. Tichitaura tichiti tina vamusekuru vedu vakashaya une New Year. Tichito discuss iwo ma holidays anofara vanhu ivava. Ino mwanenga wakatotsamwa nekudini. I didn't pray about it. I got that signal, that dream of a coffin, a golden coffin, and I tambidzwa.
ignore ndakangotora sei we are just. So when you are growing in the things of God, there are times ekuti unotozorealize wakura kuti that was a signal yadaifanirwa kuti as a family, yataifanirwa as a family to pray or to fast, canceling, but I don't want to receive that golden coffin. So I had that dream in 2014. It was in December. So my son died 23 December. So that dream that I had maybe around 20 or 21 December. I saw myself in a coffin. The chitambits were a golden coffin. And myself in a dream, the chitambits were a golden coffin. The Wanango Torah says just an ordinary dream. It's not big deal. So sometimes we grow, we learn as we grow. We learn as we grow. So sometimes we learn through challenges, sometimes we learn through good times, sometimes we learn through many things. Dopa unogona kupika nekuona a signal nekudzidza uye nekuziva. Mwari unotaura munzira dzakasiyana. Even in dreams, Mwari unotaura even in situations. Kune ma situations anogona kuuya against you. Aunogona kungopika a signal for the positive. Uregere ungoti zvandatanga zvandirwisa, but ugopika a signal kuti no. Maybe it's me. Angova weak in prayer. To an extent yekuti zvimwe zvaakuitika kwandiri ndaifanira kunge ndazvikansela in the morning. Maybe andakuzvipika in a dream, but the culture to pray always is good. Why? Because there are times yekuti hausi kupika chinhu in the spirit, hauna kupika chinhu even in your flesh, but make it a culture uri a believer kuti every morning and every evening you pray. You pray uchimuka, you pray uchirara. Why praying uchinorara? Time yaunenge wakarara mune ma spiritual activities anoitika. Ndoma unofanira kunamata kuti Mwari ndikawana a good dream, I don't want to forget it. Mwari ndikapika a positive and a correct signal in my dreams, help me to pray about it. Mary, Abigail, Gabriel, may the good Lord, Angel Gabriel, may the good Lord bless you. So happy to see you online. So, Manerano, I'm talking about picking spiritual signals. Picking spiritual signals. Judith Obet Rusenza, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. So there are times yekuti kubasa kwako kune challenge iri kuya against you the coming next week. In a dream unogona kusawana chinhu chaunga connect kuti ndo zvazvoreva ndo zvazviri, but you have a weird or a strange dream. Saka chinetika ndezvekuti wakaipa unokupa kukanganwa. Akasapuka kukanganwa anokupa kuignore. Why? Because unozviudza wega kuti ina ndisana mborota zvinoitika. Yet unorota zvinoitika, but unenge warota neimwe nzira zvoitika neimwe nzira zvekuti you fail to connect kuti paye pandakarota ndichimhanyiswa nembwa, vanhu vaangondidzingirira kubasa, these are the dogs dzakarepresentwa in my dream. Animal world inorepresenta vanhu futi panyika mumadreams. Nyoka dzaunorota vanhu, imbwa yaunorota munhu, zvigure zvichikumhanyisa uchidzingirirwa uchitadza kumhanya. Those dreams, they are just a signal yekuti kune zviri after your life. But kupika a dream I grace I favor. Why? Because kune vanhu vasingarote manje. Mwedzi unopera asina any dream yaaita.
3 months or 2 months kana akatoita madreams acho anotomakanganwa. So if ever dzitori nyasha kuti ugone kuva munhu anopika madreams kana kuti anotorota, because kurota ndo imwe yenzira inotaura naye naMwari kuvanhu. Some are prophets havamirire kurara kuti varote, but some Mwari anoreleasa visions and dreams. So visions and dreams zvinhu zviri spiritual, whether you are a believer or not. But zvakanakira ndechekuti the dreamer is power over the dream. Why? Because ukarota zviri negative, watopiwa a highlight, a hint yekuti something bad is about to happen. You can cancel it, you can change it. Dream life yezviroto ilife yekuti munhu wawanirwa nyasha kuti apike a signal kuzvinhu zviri kuitika munyika yamweya, either against or zviri to your side. Some dreams anenge ari a mixture yekuti unorota zvakanaka, but in that very dream orota futi zvakaipa, kanenge ka dream kane confusion. But iyo yekuti wapiwa nyasha dzekuti ugone kuva nechiroto, the dreamer is powerful than the dream. Pari kuda prayer kuti zviitike zvimanifeste positively, pari kuda prayer kuti zvisaitike zvisamanifeste nekuti zviri negative. Pane patakaita zviroto zvezvinhu zvakanaka, tikamuka tichifara zvikasaitika. But tarota one zvinhu zvese zvanyatsopasa, zvinhu zvese zvanyatsobuda. Inhau yekuti taignore kuzvidhonza munyika yemweya kuti zvimanifeste munyika yenyama. Zvinodhonzwa nei? Prayer. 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 Prayer is lifestyle ya believer, whether in trouble or whether mukufara. Prayer must be a lifestyle of a believer. Zvikuru sei ngota bandukutara mendarerika sei towards my dreams. But I've given you my own testimony. Ezvinhu zvinorwadza. My testimony ezvinhu zvinorwadza. Zvakaitika kwandiri. I lost my son 2014, but the very week I had a dream. Ndichipiwa a golden coffin. Ndikangozviignore ndikangoti it's just a dream. Shika rufu rwaitika namwe hapo. So there are times yekuti chinzwa imani how trick pa issue my dreams, because I cannot explain each and every dream. Yes, Pastor Maziwa Nanga, in season and out of season we need to pray. My dreams anombomira sekudai. Somebody saying ko warota uchibata mari uchitambidzwa mari. Right. That's a good dream. But wamuka unoitei nazvo. Because mu dream it's halfway, it's half baked, it's half done. But kuti zvichi manifesta now, a dreamer is powerful than the dream. You can cancel or unogona kunamata to make it manifest. Nambotaura ndikati pane pandakava I was applying a visa yekuenda kuAmerica. That was before COVID. I applied a visa yekuenda kuAmerica, and my wife shared a dream. That very night, she had a dream. Akatorota tichifara. I don't know, visa right. I had a dream that rota mitopiwa visa renyu muchiyemwerera muchidi. So I just got out of the blankets kugeza uyo ndo bana manya ku embassy. Ndasvika kuye surprise. Vari kudina visa. But
dream mother vanyatsorota dream tichitambidzwa nechidii ndo pandakazodiscover now kuti dream it's half baked or it's half cooked or it's half done. The dreamer is power. Let me give you the picture. Sister Whiskey, Faith, how are you doing? God bless you. My mutas is talking about nyoka. Chese chinochikisa chiri weird. Chese chinochikisa chiri weird. Chinoataka upenyu hwako, chinokuvhundutsa. Chinoda cancellation. Okay, let's go to dream yakaitwa na Peter. Peter wakambowana a vision. Muine nyoka munechi, but there was a voice. Ramwari raitaura kuti uraya udye. Iye ndokubva aramba Mwari ndobva ati wachandanatsa kuna anoti chakaipa. So the vision yemhuka dzisingadyiwe dziri weird dzemusango dzinotyisa yanga iri accompanied ne a voice. So he was all that sure kuti nyoka dzinotyisa mbada shumba nekudi hazviite, but the voice behind raiexplaina nekutaura kwaari. So it's different nekuti munhu angorota nyoka, arota bere, arota shumba ichimudzingirira kana imbwa. And hapana voice riri kutaura zviri positive raunonzwa ndi Mwari vari kutaura. Truly, pakuda kuti paunomuka you cancel that. Because mweya yechina inorepresentwa nezvinotyisa. Kana warota chinotyisa chisina back up ye voice riri kutaura zviri positive, truly that's a dream from the pit of hell. So kurota uine mari, kurota zvinhu zvakanaka zvichiitika kwauri, wongoti hazvichaita because I had a good dream, you'll be shocked. Why? Because pawarota it's half cooked, it's half done. Daniel mindiro yake yakariliswa kubva kudenga, but ndokubva yabatwa nemuchinda wePersia isati yasvika kuna Daniel. Kuroti denga parakupa eklu pararilisa mari yako, basa rako, muchato wako, watozviona iwewe. But pane pazvinohenga panoda iwewe nawo kutokwinya kutosimba chaikuti Mwari zvamandiratidza ndazviona uye ndinotenda kuti zvinoita nokuti mune nyasha neupenyu wangu. Every hand of the enemy, every blockage, every evil outer iri kuda kukonzera kuti zvisamanifeste ndo yaunofanirwa kurwa nayo. You cancel bad dreams by praying and fasting. You cancel every negative or bad dream by praying and fasting. Sawati unono paunotoda kutsanya, Satani aziziva kuti wapika signal in the spirit yekuti pane zvoda kukwataka, unoda kutsanya, nzara yaunonzwa ipapo 8 ichingokwana. Unozona case iri serious. The devil knows kuti pandinoda kuita engage the spirit of God in prayer and fasting, anonzwa kuti nzara ngaishienda iko flesh inonyanya kudominatwa nezvozvo. Saka Jesu ataiwa mweya unoda. Saka uchiona kuti wese anoda kunamata anoda kuita zvakanaka, wese anamata anoda kuti aite zvinodiwa naMwari zvakanaka. But the flesh in a stronghold inorarama munyama imomo inokuti prayer imbomira. Satan unoronga zvinhu zvekuhaijeka destiny yako. Inzwa, Kenani inenge iriko. Mwari paari kubuditsa vanhu kuti vaende kunyika yeuchi nemukaka. Canaan is real, Canaan is there. But along the path, ndofunga ndakamboshumira pamusoro perudzi runonzi maAmalekites. Rudzi rwakatanga kurwa nevana veIsraeri vasati vapinda Canaan, but vachangobuda muEgypt. So kune zvinosimuka pakata. Haukanzwa vana veIsraeri vakuti dai tadzokera hedu kuEgypt kwakune garlic. Remember, garlic hachisi chikafu.
Garlic is more like a spice inoiswa muchikafu. But vanhu vakasvika pakushuira a spice, not the real food. Which means they were under attack. Yekuti vanga vakuda zvisina basa, vakuzvitora sekunge zvine basa. The devil anomaketa zvisina basa kuti zviitenge zvine basa muupenyu hwemunhu. The devil unomaketa zvinhu zvisina basa. Zvekuti wega kana kuti wazviita wapedza kuzviita kana paunozvifunga unoyanzana kuti izvi hazvina basa kuswera ndichiita izvi. But kana aziva kuti there is something good coming your way, anoelevheta chisina basa kuti chive nebasa, chive nemeaning kwauri, so that anokuendesa off track. My Catherine Taruvinga, a good evening to you. Kwakadiko ku Botswana, mwari vakuitire nyasha zvikuru. Sister KG, Kena, how are you doing? May the good Lord bless you. Kwakadiko kukapa, mwari vakuitire nyasha. Thank you so much for tuning in. So Jesus at the spirit is indeed willing, but the flesh is weak. Which means, ukaona flesh yakungoneta neta, you already watopika a signal kana une zvinhu zvaunoziva zvaunofanirwa kuita. Chese chakanaka chaunofanirwa kuita, the devil haakurega uchingoita at easy. Ane zvaanopresenta, ane zvaanoda kukuudza, ane zvaanotraya kuita, so that wega unongonzwa kuneta wobva wasiyana nazvo. Unit Evans Tanga, may the good Lord bless you. My Pedzisi, how are you doing? How's your family? May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. The spirit is indeed willing, but the flesh is weak. So the devil, aona kuti spiritually, unotenda muna Kristu, unonamata, unoda Mwari. Ende watopika unekutenda kuti Mwari vachakupa kubudirira mukati megore rino. Mwari vachakuitira nyasha nefavor pazvinhu zvaunobata. Saka chaanoita chii? Aona kuti wapika zvinhu in the spirit, anouya through the flesh. Kana chiti through the flesh, kureva kuti dzimwe nguva haauya achizvitaura mauri kuti ita izvi, but he can send people to your life. Kune vanhu vekuti unoita nguva usiri kuvaona, but pese panoda kuitika chakanaka muupenyu hwako unosangana nevanhu ivavo. I don't know kana ndichitaura nemwe munhu, but can you relate? One or two guys, can you relate? Kuti kune vanhu vanoita nge vanonyumwa, kunge vane mishonga, kunge vane zvinhu zvavanazvo. Pese panoda kuitika chinhu chakanaka muupenyu hwako, vanokufonera, vanokumhoresa, vanosangana newe, vanokutsvaga. Ameno kana pane akambo experience chinhu chinenge ichocho. Pastor Bakan Tupane, House Botswana, may the good Lord bless you. So happy to see you online. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. The spirit is willing, but the flesh is weak. Flesh nyama inorepresenta inini iwewe vakatikomberedza. Kune vanhu muupenyu wekuti kana wareceive good news, kana kuti une a good promise, une chakanaka chida kuitika muupenyu hwako, vanokufonera, vanotaura newe, vanoronga kwekuti muende kwekunotandara, vanoronga zvimwe zvinhu zvekuti wega unogona kunonoka kupika signal kuti how come ndasangana nemunhu uyu tikatoronga zvinhu izvi akandidivheta kuita pazvinhu zvandaida kuita. Ndaimbojoka nemumwe sometime achiti ini pese pandoda kusiya doroso unotonzwana kuti ndoda kutombokutengera coat kana ndokutengera crate kana kuti kune party iriko kwa kusitomodiwa mari yako handi unoona. The devil unogona kusponsor vanhu, unogona kukumutsira vanhu. Kune ma-agency ekuti pese panoda kuitika chakanaka kwauri, vanhu ivavo vanochiziva. So there are times you know pedzira wavenga munhu wechiti ndiye Satani, ari kungoabuse, ari kungoshandiswa nemweya yechina. Pese pane good promise muupenyu hwako. Saka uchiona naturally zvisiri zviri spiritual, naturally vanhu vanotaura vachiti dzimwe dzendo taurai madzoka,
dzimwe nzeto taurai madzoka. Inyaya yekuti zvakatopikwa signal iyo vanhu vazhinji vanotoiziva naturally kuti there are people wokuti ukaudza chinhu kwete nekuti vanoroya but kuti vakagarwa neuroyi without willing. Havana kutomboutsvaga but spirit yakanozendama pavari zvekuti vakanzwa news idzodzo vakangotaura chavataura chinobhekwa muspirit. Kana vakati zvipa hazvibude izvi kwaarida kuenda kunonetsa kuchitombodiwa vanhu hauchaendi. Sa iwewe manje wareceive good news, une good promise, why are you relaxing? Okay, let me go to the book of Judges chapter 7. Judges chapter 7. Nyaya mukomana anonzi Gideon. Ndoda tuone kuti Mwari vakafunga kukuropafadza. Mweya yechina ineka kunyuma inopika a signal ye blessing. Remember, the devil is a spirit as well. Gideon, Mwari havana kumadvertisa kuti ndiye wandiri kushanda naye, ndiye wandabheka, wandiri kupa power kuti adzikinure vana veIsrael. But the Bible knows Judges chapter 7. Mwari anoti kuna Gideon, kana iwe uchitya chitora muranda wako Pura muende kuvakembe yemaMidhiana. Take your servant Pura. I'll read Judges chapter 7 from verse 9. It happened on the same night that the Lord said to him, arise, go down against the camp, for I have delivered it into your hand. But if you are afraid, go down to the camp with Pura your servant, and you shall hear what they say. Afterward it will strengthen you. Mazvinzwereshi. Mwari vataura naGideon, kana uchitya tora muranda wako Pura uende kukembe yaMidhiana. Uchanzwa zvavanenge vachitaura. Akasvika vanhu vachitaura pamusoro pedream. Munhu achiti ndarota chingwa cheBhaari chichipunza misasa. Haana kurota zita, haana kurota munhu, but akarota chikafu chingwa. Yet chingwa cheBhaari ichocho ndiGideon. Ndosaka mumwe wacho akainterpreta akati hakuna mumwe munondo waGideon. So the name raGideon muterritory yeenemy rato-registered. Uki Gideon ataudzwa naMwari kunzi ndoda kukupai kukunda nekubudirira. But uku kukembe yeenemy manje zita futi rato-registered. Zvokuti vanhu vese vari kuvatoudzwa kunzi Gideon haana kumira mushe. Ari kuya kuzopunza misasa, ndarota chingwa cheBhaari chichipunza misasa. Zvikanzi hakuna mumwe ndiGideon, which means the name raGideon rato already registered ku territory yeenemy. Saka pakutoda kuti Gideon manje achitosimba. Mazita edu pese panotaurwa blessing neropafadzo. Wakaipa pani paanopika a signal. Anogona kushayiwa zita but anoona chiri chingwa. But pane interpretation iriko ikoko inototaura kuti aiwa achizi chingwa ndiGideon. Saka ndo panobva kurwiswa nekurongerwa zvokuti unoshaya kuti ndandakapiwa a good promise, paperwork yese yaitwa, how come vanhu vari kuramba sei chinhu chisina kubuda? Kukembe yemaMidhiana nyaya yako iri kuzikanwa. Iwe haunzwe kunyumwa here mambo vachiti urayai vana vakomana vese? Faro anoti urayai vakomana vese. Kunyika yemweya, kukingdom world, zvanga zvatopika a signal kuti mukomana ari kuzoberekwa kusaidi kunoko achakonzera freedom nedeliverance yevanhu. Saka pakatanga kuurayiwa vana vakomana. Haasi kungouraya kuti anovenga vakomana. Selection iyo inofanirwa kukupa kunyumwa nekuziva kuti pane zvatopikwa kunzi kuvasikana hakuna, but kuvakomana kune mukomana ariko ane calling yekuti achazobuditsa vanhu. Saka garai eliminator to fan out. Saka uchiona nyaya yako inorohwa ichiri paudiki pakutanga. So usati watomboenda kure, nyaya isati yatomboenda kure, so zvinongotanga pakuti paperwork izwa uchitofambira kuti nyaya yacho iite.
unogona kutorasa mapepa acho mubhazi mukombi. Ndaitaura neimwe hama neimwe nguva achiti ndaida kuenda kuUK, saka anga ari kuSouth Africa, achisaka ndakauya kuZimbabwe kuti ndigadzire mapepa angu, saka ese anandinawo akarasika mubhazi manandiri. Hakusi kurasika kuri ordinary. Munhu atravela makore akawanda nebhazi panzvimbo iyi, pese paari kufamba nezvisina basa hazvirasiki. It takes me to the Evangelist ndakaparidza nezuro. You can just visit Eroad page. Pane message yandakaparidza nezuro concerning destiny yandakaparidza kumbari. Munoona kuti Rahab kunzi anzi chifeve inyaya yekuti mumba make maizara varume muchipinda varume vanhu vangasina basa nazvo. But day rakatumwa varume 2 vakazokonzera kuti iye asurvive, mambo the king of Jericho akatuma vanhu kunoudza Rahab kuti buritsa vanhu vapinda mumba mako. Sei mazuva ese amakamurega nokuti kuti azoqualifya kunzi munhu ichifeve maimurega achiita zvinhu izvozvi. But indanhasi pauya vanhu vanounza turn around muupenyu hwake, even the king of Jericho akatonyumwa kuti vanhu vauya mumba maRahab vane destiny yake ngavabude imomo. But Rahab akavaviga. Sir David unoti shoko renyu ndakariviga mumwoyo mangu kuti ndiregere kukutadzirai. Rinotoda kudefendwa, rinotoda kuvigwa. Rinotoda kudefendwa, rinotoda kuvigwa. The king of Jericho assigned the people kuti endai kumba kwa Rahab. That's Joshua chapter 2. Joshua chapter 2 from verse 3. So the king of Jericho sent to Rahab saying, bring out the men that have come to you. Remember, there were 2 men who were sent. Those 2 men represent the word of God, the Old Testament and the New Testament. Because David tunoti shoko renyu ndakariviga mumwoyo mangu kuti ndiregere kukutadzirai. Rinoda kuprotectwa, rinoda kuvigwa. Pese panopinda chine destiny, chine blessing na upenyu hwako, kune mweya inosumuka. Kana shoko rati the king of Jericho, kureva kuti kubva rini mambo wemuJericho achimonita zvinoitika mumba maRahab. Paringonzi the king is a shadow picture yekuti the kingdom of darkness. Inoona kuti munhu yatendeuka, munhu yakuda Mwari, munhu arikuda kunamata, saka launchai attack. Pese paanogamuchira zvakanaka, endai munomurwisa kuti azviburitse. Miles Chigwindi, a good evening to you. Mukoma Arthur Mukota pakadiko pa Lesotho. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Mwari werugare vatichengete, Mwari wenyasha vatigonese. Ndauya kuzodenha mweya wokunamata, to revive the spirit of prayer in you. Especially my days aunova nema dreams. One positive dream aungofara kuti ndikurota magood dreams chete. It's half cooked, it's half baked. Kuti manifest chinyatsoibva chibatike, you make it happen by praying, making declarations over it. Kana iri negative dream, you cancel it in prayer. A dream I see greater than the dreamer. Kutowana, kurota, kutowanirwa nyasha, kupika masignals, izvi zvinoitika kuupenyu hwako. Boss dream rinogona kufamba. My Mare, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Pane paunorota zvakaitika kare, nepaunorota zvichaitika. There are times ekuti I don't know kana pane munhu anogona kurelata neni. Unorota chinhu nhasi wochikanganwa. Chinhu ichocho chozoitika exactly pachinoitika physically, ndo paunozorangarira kuti zvinhu izvi unombotanga unetseka kuti ndakazviona kupi zvaitika kupotozonoti aizvi chinhu ichi ndakambochirota ndikangonyarara ndakuchitaura, but chaitika exactly sekurota kwandakaita. So my dreams anotravela both sides. Anoenda into the future, anoenda foot backwards. Anogona kutokuudza zvoda kuitika the next hour, you can get a vision.
nekupika zvinhu izvozvo. So munhu unonamata manheru pakurara, munhu unonamata pakumuka. Prayer kunamata pakurara ndeyekuti nyasha dzive newe, uve nezviroto zvakakunakira. Mwari vakupikise signal, uve alert pane ma-attacks ese. Mwari vakuratidze zvaunogona kuzoita cancel in the morning. Dreams are real. Visions are real. Dreams are real. My visions are real. Don't just be happy. Nokuti waita a good dream. It's half done. Why? Because kana watochipika wachirota kuna chato mu spirit realm. The devil is also a spirit. Unogona kupikawo ma signals iwayo kuti kune chakanaka chida kuitika mu upenyu wako. Sa Gideon kuti ma enemies anorota chingwa, but munhu wote interpreta zviri correct kuti hakuna mumwe ndi Gideon. Maybe I need to give you a revelation a little bit. Uyu chinoita kuti ata hachisi chingwa ndi Gideon. Inhauye kuti chingwa chebhari, bali chirimwa chairimwa kwaIsraeri mutime yedrought. Chingwa chebhari yaiva substitute yechingwa chewheat. Nokuti bhari yanga iri resistant ku drought than wheat. Saka vakaita drought vaidyara bhari yaitokura zvekutoti mudrought iri resistant vaiwana chingwa chavo. Saka sei munhu wakagona kuinterpreta kuti chingwa ichi munhu anonzi Gideon. Ukatarisa Gideon paari kudanwa achitaura nemutumwa, anotaura kuti isu kumhuri yekwedu kwaManase, kumba kwedu, handisi munhu angatarisirwe. I need to read kuti tigone kubatsirika panapa. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. So Gideon paari kutaura nemutumwa ari kunyatsotaura zvaari iye kuti isusu manje kumhuri yekwedu nekumba kwedu tiri kurudziro kwaIsraeri tiri vadi. I'll read. That's Judges chapter 6 verse 13. Gideon said to him, ari kutaura nemutumwa, "Oh my Lord, if the Lord is with us, why then has all this happened to us? And where are all his miracles which our fathers told us, saying about? Did not the Lord bring us out of Egypt? But now the Lord has forsaken us, delivered us into the hands of the Midianites." Then the Lord turned to him and said, "Go with your might. Go in this might of yours, and you shall save Israel from the hand of the Midianites. Have I not sent you?" So he said to him, light rangu but I'm about to finish. Judges 6, tapa 14, pa 15. "Oh my Lord, how can I save Israel? My clan is the weakest in Manasseh, and I am the least in my father's house." Paari kutaura izvozvo ari kuindicata kuti kune vanotarisirwa sewheat inotarisirwa kupa vanhu chingwa. Ini ndinenge bhari, substitute inotozongodyiwa bedzi kana kwaita drought. Saka iye paari kutaura identity yake kumutumwa kuti kumba yekwaIsraeri, imba yekwaManase ndodiki, mufamily yekwedu oneniona the least pakutarisirwa. Izvozvo ndo identity yekuti uyo anointerpreta dream ati ndi Gideon, nokuti chingwa chebhari chaidyiwa kana kuine drought kusisina chingwa chewheat kuti isubstitute. Saka Gideon isub, rudzi rwekwake masub. Remember the 12 tribes of Israel vakazopinda vaadoptwa naJacob ndi Ephraim naManase. So Manase isub
Havasiriwo pa 12 tribes, vari kungokwaniswawo pa-adoption. Saka ndo chingwa cheBhaari. Bandoti kudii, the enemy yanga yapika signal kuti Gideon ane zvaainazvo. So izvezvi so unoshamisika kuti sei zvichikurwisa, zvichikunetesa, ushayiwa simba rekunamata. The devil akatoziva kuti ukatoita simba rekunamata kwacho, breakthrough unoiwana. Anotoziva kuti ukashingirira ukada Mwari ukaita simba muzvinhu zvaMwari, pane favor hombe inoitika. Why? Zita rako ririko. Uchizvitarisa uri Gideon, but une results ari kunzi naMwari, go with your might and your power. People of God, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuchengetei. Baba Mbiri, Frederick Mbiri, how are you doing? Kasamo Willard, Kasamo Obrigado, how are you doing, my brother? How is German? May the good Lord bless you. Amadzangu, may the good Lord bless you. May the good Lord protect you. Join me on Sunday service yedu. It will be a deliverance service. I'll broadcast live from Highfield. Today, a big Sunday in Highfield. A deliverance service. Prince Mukakavari, how are you doing? How's Cape Town? May the good Lord bless you. Wimbai Saraoga, may the good Lord bless you. Amadzangu Mariwaku Treasure. Priska Butau, may the good Lord bless you. Pastor Bukani Tupane, may the good Lord see you. Mwariwaku Nyasha Amadzangu, so happy to see you online. Mwariwaku Chengete, Mwariwaku pei simbari kunyengetera nguwa dzese. Ndatu kangonzwa kuneta in the flesh. There is an attack. Pika a signal in the spirit. Kana watadza kuipika in the spirit. Paunonzwa kuneta nekusazvifarira nekusazvida zvekutsanya-tsanya nekunamata-namata. Chibva watongopika kuti the devil arada kurova flesh nokuti ane chaaziva kuti ndikamira panzvimbo ndikanamata, breakthrough is coming my way. Father, I decree and I declare breakthrough, grace and favor upon your people in the name of Jesus. Gugova Trish, may the good Lord bless you. Amadzangu nyasha dziwanzwe, Mwari vakuchengete. Father, I pray, let me just pronounce a blessing over your lives in the mighty name of Jesus. I like to do it while I'm putting on my prayer shower. Those are it in the biblical times. The high priests write a prayer shower over their heads and pronounce a blessing to the children of Israel. Baba ndinonamata akatidana nechikonzero ndikava mishumiri kuupenyu vana venyu. Ndiri kutaura nyasha, ndiri kutaura kusimbiswa mumweya wokunyengetera, kutsanya nekukutsvakai. Breakthrough nefavor inobva kwamuri. Nyasha ngadzidurirwe Mwari, mabasa avanobata ngavaendeke. Wakaipa ngaanyadziswe. Ndataura favor, ndataura blessing, protection in the mighty name of Jesus. Amen and amen. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. May his blessing be over your life. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Bye-bye. A good night to you. A good night to you.